Mukudanana kwedu tisina ma-problems. Taisanetsana. Kana kawani kana kekunyepedzera kana ngemistake. Taidanana kudiwa kunyatsodiwa Sparks. Ngano asingazorambani. Ene ndichinyatsofila kuti panapa ndiri kudiwa. So izvi kufila sei? Aiwa kuda. Zvakazongopera Sparks. Muri Zimbabwe tandichitaura naNatala akasangana nedambudziko rinotsemura mwoyo. Dambudziko rinosiririsa. Ane mukomana wake wakadana naye asati ane mbiri achingoita mbiri basiwa. Mama ati steady baba. Namudzangu ndoudza madzikomana Sparks pamwe nombosimbiswa ndopiwa matask moyo wakagomadzwa moyo une shaft nai Mwari we ndodawo malaughs I really here to change my story vakawanda vanouya vachinditi sorry zvakawanda ndobvunza Mwari kuti ndindadi handina kana weti. Look, ndine msikana wandaiti ndiye wangu mfesi wandaiti wangu ndine business ndakatanga for mhuri yangu ndikavharo ndakapodza ndatonyura muzvikwereti ndakamwa zvikapu wangu go superstitious at some point ndikapinda mudzin'anga maprofita vaitondiziva nemazita. Hello guys, welcome. My name is DJ Sparks. Tiri panapa my West Art Break patinokurukura zvinhu zvinotsemura mwoyo patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzati tichisangana nadzo. Muzora nhasi ndine mwanasikana wandinaye anga ari murudo one of our celeb, then mwana vatsemurwa mwoyo. Saka tanga tichinzwa achitsanangura nyaya zvizere kuti chii chakamboitika zvakafamba sei. Nati, how are you? Yeah, I'm okay Sparks. Uri sei? I'm good. Uri sei upenyu? Yeah, upenyu right. Inini pamwe chete nemhuri yeZimbabwe tingade kunzwa kuti chii chakamboitika. Unoda kutsanangura matangira zvakaita relationship yenyu kusvika wazobva Cape Town wakunoku, then whatever zvakaitika kunoku. Yeah, okay. So, Sparks, they got to Cape Town and it's then ndine munhu andaidanana naye anogara kuZimbabwe ndiri kuCape Town. Alright. Takadanana Sparks, I can't recall it's for how many months by then and it's so mukudanana imomo zvakazondichitsa kuti ndiwe kuZimbabwe. Alright. Ndauya kuZimbabwe ndabva ndambogara nemukomana wangu. Right. Guys. Tichagara ndika. Mukugara tichitodanana zvakanaka. Zvekusati funga kuti ndichaizinge tichaizosvisana patave naye kudanana kwataiita nditya. But makagara mese kunoku kana kuti takagara tese kunoku Zimbabwe. Takatombogara umba kwavo. Alright. For how long? There was June, July, then August, the rest can be to August, if I'm not mistaken. Alright, but masangana sei? Takasangana pa social media. Pa Facebook? No, pa TikTok. Alright. Dopa tikasangana. Then we started chatting. Right, but uchiri Cape Town mamambosangana kana kuti mazotanga kusangana makuno? Takasitanga kusangana takunoko. Yakunoko. True Cape Town tatisatambosangana. Right. Tatisati. But saka pamaironga kuti uye kunoku. Maironga pa phone
then chichakaitika kuti teitoronga zvinhu zvaitonzwisisika zvaitobatika but zvinhu zvakazongochinja Sparks. waida kudzokera mashure mucha iwewe ndiwe wakatsvaga mari yetransport kuti uye kuno? No, I'm not the one who did that. Iye ndiye Yeah. watotumira zvese? Everything was okay wangu. But zvinhu zvakazochinja. Kana patine nguva dzekuti unombofunga kuti ndizvo here zvezvaizova. zvese zvakaitika nemufeso zvakaitika before fame? Before fame. Before fame amuri okay? We were good. Sa zvakaizoipira papi? Ambotaurawo newe. Hi Sparks. Ya nemumbunzo eti ndakakutadziri anongoti you did nothing. Hapana chawakanditadzira. Chiti. Ana cause dai ari munhu wekuti akandudza kuti Natali wakandihurira wakandiitira zvakati maybe nhasi ndingadai ndisiri kutomborwadziwa nazvo Sparks. But zvinhu zvengoti hamuna zvawakatadzira munhu. Ndotsvaka kunzwisa kuti wati atimbotanga kumbotaura uchi wasvika iwo muno muZimbabwe ndiye akatokutora? Akati achinditora zvakanaka tikatoenda zvakanaka. Ndiye akati achinditora ofich ndaifanira kutoenda kumba kwedu ndaifanira kutaura nebrother yamama wangu akaramba akayozonditora apangane mbirira? Zvazvakuitikawo cause pane sonye yakazobuda. Anga asati ane maziko but anga akuzikanwa kunzi ariko nevanhu. Saka akutora pamenda kuti ndikwawo? Kuti namba kwavo. Vabereki vake vantozviziva? Mama wake vaitondisiya. Alright, iwo matorwa uchibva kuCape Town mama nangakumba. Saka family yako yaiti chii? Inini yairiona like my family wasn't happy about it, Sparks. Alright. But even kubva kwandakaita South Africa, my mom wasn't happy. But I had no choice. Ndakachuza mukomana ndichisiya mama vangu, Sparks. Alright. Zabva kutora mamenda kumba? Tibva taenda kumba. Taenda kwavo. Ndichitonzi ndiuye kumba, but mukomana wangu otine tiketi renyezi ndimboenda kumba munhu aitombotsamwa I think tizotoitapo. Pakasvika kumba uchiona vabereki vemukomana? Mama ipapo vangu vasipo, mama vemukomana wangu vasipo. Alright. Papa sipo, papa ni sibling yake na midegaro ipapo chiti ndo wanangu aripo. Right, but moms vachisvika vachikuona vairatidza kuti vari kukufarira? Mama ndaitotaura navo Sparks, but pakugara kwandakaita zvese mama wangu ipapo vangu vasipo. Mama vangu vasipo, vangu vatori kumusha. Mhino kuti kumusha here kana ndekupi, but ndakatozovaona vachida kutaurawo neni nemukomana. Alright. Saka wakazviona seiwo kuti no love yedu yakuchinja? Pane zvawakakwanisa kuona? Attention yanga ishoma. I can just say attention. Mukomana wangu munhu wekuti taikwanisa kana kurara takamuka tichitaura. Ndikutaura zvinhu kunyatsoura mana kwedu ndandatokumba. Uchinyatsoona kuti panapa zvinhu zvachinja. Alright. Angakuita sei? Achingoti I'm busy. Then I was like, but papa has kushanda kuti ari busy. Nichingoti okay, it's fine. Time yekundiona chaiyo bebe nangasisina. Muri pamba pavo? Ndandatokumba. Wati kwamukabva sei kumba yoko? Ndakabva ndichiti ndikunoona mama. Akatoniperekedza. Ndikanoona mama wangu achindisiya mutown achitoenda kustudio cause aidaenda kustudio mandatokumbira kuenda
kunoona mama. But pandakasvika kumba chitomutaura obva azongonyarara ndichiti ndodaenda kuruwa ana sekuru vangu vaiti we had to celebrate birthday rako kunoko. But I guess he wasn't happy with it. Handinyazoziyewo zvamwe amene ikoko. Komana obva mbito abva anyarara. Same day zvinhu zvaitondityisa kuti chii chikumboitika. Utumisa message urekisa kudaira. See. From there anozombobvira ndadzokerawo kumba kwavo. But imi mama tomukadzi nemurume. Yeah, so I mean pamwe ndizvo zvinonzi mukadzi nemurume zvacho. Because makagara nguva yakareba sei? Takagara kana siri zvekusviti July June takatogara Sparks tikambogara. But hapana chakamboitawo here chawaiona kuti I did nothing. Sparks dai ndine zvandakamuitira andifunga kuti ndingadai ndichiri kana umborwadziwa zvanomboita because zvinhu zvekuti ndinenge ndizoti ndindakatadza. Alright. Saka hamunambotry kuengagewo kana mama kuti mutry kugadzirisa nyaya idzi? No, we didn't. Mukomana akazongonyarara zvezvizvo kungoti hi, are you okay? I'm okay. Zvatopera. Hi, zvatopera. Kusvika munhu azongonyarara, then I decided to go back to Cape Town. Then ndau Cape Town takatombogara tisiri kutaura tese. Ndibva ndazoitaura naye guess pane madhezi andikamborwara. Achinzi Natalie afa achichi namadhezi andikatsvakwa nemukomana. Achitaura kuti let's sort out things chichi because I'm the one akatanga kutomubvunza kuti but chandakambonyatsokutadzira chii. Komana achingoti you did nothing. Hapana zvawakanditira. Ene munhu wekutoti dai ndakamutadzira munhu anotaura. But he never said anything. Alright. Hapana kana chacho chakambokuudza kuti no ndakuita izvi just because of this? No, he never did that. Sparks ndiri kukuudza kuti mukudanana kwedu tisina maproblems. Taisanitsana kana kawani kana kekunyepedzera kana ngemistake. Taidanana kudiwa kunyatsodiwa Sparks ngano asingazorambani. Ene ndichinyatsofila kuti panapa ndiri kudiwa. So izvi zvekufila sei? Ndiripo. Yeah. You try with a strong one. Yeah, I try to be strong every day. So unongochinza sei like mukomana izvozvo anenge achipisa mukomana anenge achirira unongochinza sei utonzwa masongo ake whatever kwaunenge waenda makadati muende kana kuDorkensley utoona mukomana ariko? I will never go to Dorkensley kuti ndimuone ndidzokere. No, I can't. Even Nyangwe akanza hosta kupa. I will never go. Kungomuona ungoenda zvake. I can't. But akauya achiti ngati sort out things. Are you ready? Sparks mukomana wangu ndomuda. Muhumuda kudaro, okay, zvakutotyisa futi. Zvinogona kungodzokorodzeka. Ameno andizivewo. But iwe unoti pane unenge pakapinda vamwe vanhu here? Vamwe vanhu ezi? Like mukomana watanga dani asita nembiri. Nawo mukomana ane mbiri. Paunenge pakauya vamwe vanhu vakatanga kuonawo kuti ano. Vanhu vakatanga kuona inini kuti ezi musikana wake kana kuti chero musikana namwe friends mamwe akamufurira.
I don't know Sparks. Andizive kana ani zvinhu zvakadaro zvakanzwa wamene. Andizive. And chinonyanyondirwadza kurambana kwedu kurambana kwekunyatsoziva kuti pane paite nothing but zvinhu zvangomuka zvakangomira kungomira pasina nachaitika. Watomborara wanzi ndokuda mukadzi wangu mangwana munhu utatanga muka achiacta weird. Paipapo anazombobatika hamusati maonana kuonana hatina but takambotaurawo. Kuwadi kudzokera una mama wakanobvunza naye Sparks, I can do that. Apa I guess kungoti totichi mukomana akatoenda kusova anything else but akutoita life yake he sings zvimwe zvinhu zviri better than me and munhu mukuru anoziva zvaari kuita. but wasevera wakaimbirwa song yekuti song Specs pamwe ane vamwe vakumomotivate kakunzoku vasikana vake sa makamuvha aoneka kuti I try to be in a relationship but later on ndinofila kunge ndiri kuwestera mune vanhu nguva yake. Ndanditori naye mukomana muimanja I told him kuti asikushanda hazvisi kere kuti ane zvainitadzira kana kuti chii but zvaitika nini zvese zvino zvinhu zvipi zvokuti amuchatonzwanane mukomana wapi like the musician last year hazvi zvinhu zvakare ka last year ndezvamuimanje saka izvozvo makatocola down hamusitomboda no enlastment no what takakula down pakashata zvakakula down but vanomvera mbosuspecta kuti maybe mama akawanda kamanguva yacho no artist I can't lie kuti mukomana wangu ane zvainditira Sparks kana ndichiti taidanana Sparks zvekuti ndandisina chinhu chekuti ukaona ndatsamwa kutongonitsawo zvangu but haana chainditadzira aiita zvaanoimba chaizvo mukomana anoda zvake anoda unonyatsonzwa kuti is nice to be I'm being loved. Kudiwa kwandakaita ikoko I guess ndo chimwe chinhu chakunyanyitoti ndirwadziveri kana ndikatonetsana ndeti ndikanetsana nemukomana wandaidana naye wachoeka I was like ndanitonichiramwa otizipesera nditi sorry zvinhu zvasinonditadzira tomafunga kuti inini wani mukomana wangu aiti panditadzi chaipo ndiyaizonditiwo sorry kwewewe unebatsire mino andiziye aiwa haikuda zvakazongopera Sparks zvakazongopera but auonere kuti unofanira kutsvaga maways ekuti whether mudzokerane mambotaura mesere nawo because pambacho inini Sparks I will never do that. Pride? No, besides pride I will never do that. Kana iye ari munhu wekuti anondida achanditsvagawo but iye kana achiti andife ndakadaro ndizvozvo Sparks, life still goes on. Nomuda akubada kwanisa kumtextira kana kumubvunza I will never do that. I will never do that. Because inyangu
I don't see chinonetsa pamwe muti hai izvezvi I can't. then pane kuti iwe ugare everyday andika uchimufunga nezvinhu zvakaoma kumufunga kana ngomuti hai pamwe pagona pakafamba devhu ya kana akafamba muhombe zvake zviriko musati mahila mukomo ndikuhila ndikuhila tizama kutodo vanhu but zviri kuramba aunomuda zvisho mazisa kwakada kujenga musodzi ndounongochema kamukadano sometimes unogona kungo topedza shungu dzako ukaita okay because mazisa kwakada kujenga musodzi I won't cry zvavo utry kuita strong musodza uchabudi zvavo asi membo muchiemerera uri wega sometimes I can just cry ndirireka so apedza chemerera but I mean kudzara asikavahila sikavahila ndikuhila ndikati ndahila I will be lying ndikuhila ndikuhila anyway alright nati saka ini vazhinji kundinenza ndechekuti saka makabuilda sei that bond yekuti it's an online thing but unotanga kudanana zvekuti unotanga kuda munhu zvethat level maimboyazozvifambisa sei zvaita sei sparks mityiro akaitika zvinhu izvi aitwa ngemajokes but Sparks inini I was a player awanza before yeah I was so pakabva pazoitawo mukomana wekuti ya ndakudawo kuda munhu alright then petuti kungodiwa kunongonakitsawo so right like maikutaura every day yeah we used to talk every day tichirara tiri pavideo call ukunza beba akati nati hausi kubuda ndaisabuda teibuda kana enda kumashops tiri pafoni ndichitaura naye chitesei ndichitaura naye zvekuti ndakapedzisira ndakufila kunge munhu wangu atori padhuze itanga tori kure kure wasaka kuconvinsa sei kuti uye uno kuzimbabwe I can say I was convinced kuti ndiye kuzimbabwe kudanano kwataiita nditya kwakazongondichitopa kuti yes we used to discuss about it yachiti achauya then kusvika ndatongoti tindakuda kuya kuzimbabwe but zvii zvinyatsoitika izvozvo muchidanana because life yenyu ikaza kuti pane zvimwe zvaiitika zvokuti muno tinodanana nevanhu but takangoramba ndizvozvo tomufa on with life mayatsodanana maita sei because dayazonzwisa the way zvamaita makudanana so that tongwasa kunotisa zvakazoona iwewo makusadanana kuti apa ndichadiwa Sparks zvaira zvakawanda zvaiitika Sparks mukudanana kwedu before ndakunotisa kuti panapa zvasheka of which kunyanyosheka kwerelationship yangu kwakazonyatsosheka ndakumba kwedu so unoregreta mutambo kuenda pakwenu yeah I do regret alright ndamba kuzochitaura yekupati yebirthday auoni kunge ndizvere mukomana unanga ane dzimwe pfungwa dzakafungwa kuti maybe
pane kwawaenda kuma-celebrate part kusiri? I don't know iye cause ndakatofonera mama vangu iye anga aripo cause maniracho tisanyatsowirirana, takazowirirana zvedu but kwete zvekunyatsowirirana maniracho iyayo. Ndobva ndatongofonerawo mama, iye anga atorimo maniracho nechitoti vachinditi unouya mangwana ndikuendese kulunch. Then ndaya kwamama ndazofona kuti ndakuenda kwasekuru vangu namama vanditi nditi official mama ndo akatotaura naye. Yakatobvuma? Akati alright moms, tikaenda. But ndaenda kumbodaro munhu wekuti anofona too much. Yeah. Pabo he was not doing it. Kutongopesana kwatikaita maminute yayo anga isati mufoni zvinhu zvakaitika izvi ndezvewande but haadziriwo madays atikazorambana zvedu tonaenda kumba tikatomudanana onzwa zvibva zvazongoshekawo pamberi apo. But yose kuona kwako I know kuti maybe wakutaura kuti hapana chaunofungidza kuti maybe ndo chakakonzeresa, but hapana chimwe chaunofunga iwo unyatsogara wega muroom mako unyatsofunga kuti maybe chitogonanga chiri ichi kana kuti maybe hachisacho but maybe mukomana chogonanga chiri ichi chaunofungidzira wewo? Kumukomana inixetu kwangu hapana, but kumukomana yeah, ndikukudza nezvi handi ndambokudza nezvemusikana akauya musevhiriti rangu anditi akandimoresa chichi ndikatomuona. So aunombondiudza chii chakaitika? tikangopindiwo mutauni nemukomana tikaenda kushop kwaida unotora portrait rangu. I wasn't aware of it though. Baba pazongoita musikana akafona ofish vembotaura awere ainzi I don't gadzira dress here ameno, but I don't gadzira dress aita se andiona. Alright. Ovauya mukomana ndiye akatodzeka akadzoka nechi andikati musikana mukadzi. Ovauya nechimukadzi ichocho chapachatondimhoresa wese. Obva anogara munhu akabva atoenda. So the same person kumba mukomana ifanoyomba kwedu. Alright. So anga ari manheru mukomana obva uya nemota nemusikana like akamira unge vangu akatomira kure nemota ndandafamba. So mukomana Chinese akabvaira speed yokuda mumota nekudhokuku abva bvaya kwandiri. Ndobva ndamuti musikana uyu anga akumbondifonera Sparks achitaura zvanoita sei zvaanoda achinditi ye mwana miye mutori zvinhu zvenyu chichichichichi achitaura zvinhu zvaitaura. I kept quiet zvangu. Then mukomana akabuda mota nditka so ndononyatsoita dzotsanangura. It's okay, but ndikunzwisa. Mukomana abva abuda obva kwandira nditka musikana abva adzikisa window. Mukomana akatobva ndiri ndabva ndati musikana anga achindifonera akauya obva anditi sorry of which ndaisanyatsoziva kuti ndiye here zveshuwa but first ndaita sei ndaiziya obva anditi sorry. Ndikati uri sorry for what iwe? What iye musikana angamba kufona iti achitaura zvaitaura achinti wakapesera kwana mukomana wako rini ndinaye chichi nditoti saka wafonere uri kondiudze kwakuti saka nditi mukomana wako ana kabhuruka kakadai sonera Sparks. Ndakangomupindirawo zvienderana nepapo ndikanyarara. Alright. But boys wabuda panze vakuti sorry. Abva angoti sorry
ndo pakatangotira neniwo musikana yari mota tisada unyanyo create drama. My uncle was outside. Tipatafamba tipatangozvindiro kumba patenda umba katonona anagogo angu zvakanaka ukunzwa achitoti mukadzi wangu ndomutora ndikutovhima sotiri muhomwe chichi zvaitaura and pazvinji isi zvanotaura ka unotonyadzondoti pana pari kutaurwa chokwadi. Watorana nagogo zvobva zvapera vanamuperekedza mani racho vatoenda nemusikana yeye but it was late Sparks. Ukunzwa nguva dzadzaenda vanokuenda vese chinhu chakakwanisa kundipindura ndechekuti ndanchida transport. Uya nemusikana So kubva zvinhu izvizvo zviitike komana handinozombobvira ndakamuona futi. kubva ipapo tatangotaura but yet ndengonzwa kuti zvakusheka zvachinja zvinhu zvatochinja. Saka anogona kunge ari iye akakonzesa kuti relationship yenyu kati marriage yenyu iparara. Handizvirambe hangu. Angakura sei? Atone mwana handizoziva hangu makore emunhu iyeye zvangu. But airatidza kuti muhombe. Muhombe. Yeah. For the guy, angari musikana muhombe zvake. Sazvo kunanga zvinomana kunanga angakusa nye masini wakashaya masini. Ndonanga wakashaya masini saka angakuenda for big girls. For big girls. You know kana chitanga kuti mbiri ka sometimes unongoda transport idzodzo. Zviniti and power ranga riri pakutoti musikana anga ari munhu inini ndaisabva wangu kuenda kubasa nemukomana wangu and musikana uyu yagezi munhu aikwanisa kuprovida mukomana zvinhu zvaira sei zvaira so anga asina option kuti ochiza inini but semunhu aindida ifanira kungochizani inini handi but anga asina option inini hapana pandandishanakirwa nekuti mukomana wangu ari kudya umwe munhu ndiripo hapana. But as much as I wanted him hapana. Pakaipa inango I think tichivhara zvedu I think ufana move on kana ufana kudzokera kumufesi. I will try to move on. Unongotambira kana muartistic unongojuma. Ndonongojuma. Unongojuma muartist. Aiwa muartist nyaya the on me zvangu. Unambotraya kuzimdanzo. Zimdanzi no. Amen. Tichadzoka maybe ndichadzoka ndingenda kutogototi. Maybe nongafit. Yeah, maybe. Pakaipa. Anyway, ininangu I wish you the best. Ndakaona kuti nemaworks amukuita ramba muchingoita maworks muchitraya kuhila. Tozosangana next time. Arikushingirira mukomana. Arikushingirira zvake. Ndinohila. Aiwa ninangu ndongoshwira kuti kwasi takutsvagara kansela nokwasagara naye pasambo kansela maybe you need kansela. Maybe I need a counselor. Yeah. Cause I mean I treat ismail zvangu but I'll be going through a lot. I mean with depression. Ndindega ndakaona handina mwana zvangu nemunhu but kutakuona ora. Ndakarwadziwa. Even imagine uchito munhu wandakasiya ndikakuudza unotorwa nehana because of the guy. Ndichitaura kuti uku ndokwandodiwa uku ndozochema kwandakasiya kwacho ndakati zvonati ndeitodiwa kauko. Kwamakasiya kwacho muchienda ko asiya mari
Ndakasiya besides mari wangu Sparks. Kwakungoregreta maybe koko ndanichanoitwa izvozvo handiziye futi. But ndinotomuregreta. Kuti Ndakazviitirei. well, but I think you need counselor unokwasatara naye. I'm sure kuti wananoona program inoyi pane macounselors akawanda ekuti togona kungoengage then ombotara nawo kuti uile ufana kuzoita masile moves unofana kungomove on mune hazvile kuti akanyanyopenga sinyatonga mukana kumuda but otherwise mberi kuno vanhu vanogona kutongokuda futi uchitowada futi back zvotodaro saka unofana kungova strong then ungozati hazviriko siwe first person atanga kurwadziswa vanhu vakawanda ari kurwadziswa kunzo tinavo mamwe nemahate break kwamuriwo kwamutoko but now wakaila wakaila but wakaila ndofunga wakaila saka unomova on ndondowari mwari wacho but unonamata unofana kuti achienda kuchechi Otherwise tinofa. mbozi unoona kungofira munhu ndaida kufa ndakafa Sparks zvandakaona zvanga zviri zvombe nyatsonzwa kuti mweya uri kubuda ende ndakutofa ndichinetsa mbuya vangu chaicho ndichiti uyo mweya wangu ndaita ndiri kupenga mweya wangu wabuda uyu mweya wangu uye muri kuzviona here ndichichema ndichiita vanhu mapenzi. The bad part of it I was choosing mukomana ndichisiya vanhu vekumba kwedu. waifema rufu Aya ndaifema kufa ndichichema uri kunzwa. but chichiitika mupenzi kuti unanga waidana nemunhu kuti maybe ananga azongochuzawo kusatodanana saka anyway haandokuti unorikafa chete unorikafa chete anyway thank you very much nekushare kushare sometimes kwakakosha because kune mumwe munhu abva kurwadziswa izvizvi akutotsvaga mushonga wemakonzo but akaona this video ndozoti kune mumwe munhu akatombobva kucape town akauya kuzimbabwe akarwadziswa chaizvo but now aripo saka the reason why tichingoita futi zvinhu zvakaita ngezvizvi mashow akaita ngai kuti vamwe vanongozati no unofana kuva strong saka sazondinyadzise kandozonzwa kuti nati azomwa apa ndichiti nati ati strong anomaona zvaka Sparks pandaifanira kunge ndakafa ndingadai ndakafa but handina kufa saka uchafa ende maya ndichazofa wangu nenguva yeMwari kwete kuti ndokuzvipfuudza azvizoita aiwa thank you very much for coming nekushare story yako mune Zimbabwe tandichitaura naThala akasangana nedambudziko rinotsemura mwoyo dambudziko rinosiririsa ane mukomana wake waakadana naye asati ane mbiri achingoita mbiri basiwa mamati steady baba ndo akatsemura mwanasikana uyu mwoyo but I hope ari kurikafa mamanje tichange takumuona achijola mastreets I hope azoponde mwoyo yevamwe adari because anoziva kurwadza kwazvinoita so thank you for watching. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.